Shoma pamberi pa Mwari. Tithe is a point of contact. Tithe is a point of contact to my miracle. to my miracle. Tithe is a point of contact to my miracle. Tithe is a point of contact to my miracle. Tithe is a point of contact to my miracle. Tithe is a point of contact to my miracle. Ndine vanheri pangwe mangwananana. Taura uchishevedzesa nesimba rako rese. Tithe is a point of contact to my miracle. Tithe is a point of contact to my miracle. Tithe is a point of contact to my miracle. Tithe is a point of contact to my miracle. Ngativerengerwe pavhesi ya 10 na 11. Malachi chapter 3 pavhesi ya 10 na 11. Muprofita Malaki chapter 3 pavhesi ya 10 and 11. Vuyai nezvegumi zvose muimba yokuvigira, kuti zvokudya zvivepo mumba mangu. Mundiidze naizvozvi zvino. Zvanzi muite sei? Mundiidze naizvozvi zvino. Mundiidze naizvozvo zvino. Try me now. Kana tichinamata Mwari kana Jesu, Jesu haazozouya. Jesu ndoeko zvino. Amen. Try me now. Ende. Ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo. Kwete zvinotaura mufundisi. Ati zvinotaurani? Jehovha wehondo. Ende. Muone kana ndisingakuzaruririi mahwinzi ekudenga. Ndichakudururirai mukomborero wamuchashayiwa pokuisa. Ndichatuka vovudyi nokuda kwenyu. Ndichaita sei? Ndichatuka vovudyi nokuda kwangu. Ndichaita sei? Vamwe havasi kutombotaura zati vari muchechi muno kana kuti ndichaita sei? Nokuda kwani? Anotuka udyi ndiani? Anotuka udyi ndiani? Jehovha wehondo. Ende. Murege kuparadza zvibereko zveminda yenyu. Nemizambiringa yenyu haingazuki zvibereko zvayo mumunda. Nguva isati yasvika. Ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo. Mazviita mweya mutsvene, mazviita gwayana raMwari. Ndinotenda nenyasha dziri mukati menzvimbo ino. Ndinotenda nouvepo hwenyu uri mukati menzvimbo ino. Ndinotenda notorwa matachekaro mukati muupenyu hwedu. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Hallelujah. Tithe is a point of contact to my miracle. Tithe is a point of contact to my miracle. Now tinzwise chinichi. Munana wako uripo nechekare. Amen. Mwari vakatogadzira upenyu hwako vakapedzanawo nechekare. Iwe ndoufana kufamba mumunana yeupenyu hwako. Hallelujah. Hallelujah. Now, word vekuti contact, a point of contact. Ndodo ndinyanyotaura zvakanyanyisa. Ndinyatsonzwisisa ipapo kuti pati kuti tithe is a point of contact to your miracle. Tiri kuti kudipa musope a point of contact. Amen. Now the word vekuti contact is the state of physical touching. Contact is the state of what? Physical touching. Mire. Now, baba vakatarisa. Ndakasvika pavari. Ndakavabata kudai so. Handikuona vacheuka. Inini handina kutaura kwavari. Hapana chandataura. But ndasvikovabata. Amen. Saka contact yandaita nawo, physical contact yandaita nawo, pane zvayatotaura mavari. Panari kundidzwa. Panari kundidzwa. Kunyamba ndisina kutaura kuti baba cheukai kuno kuti baba zvakati, but kubata kwandavaita pane zvatotaura kwavari. Amen we. Amen we. Amen we. Saka patiri kuti tithe is a point of contact to your miracle. Zvoreva kuti tithe pane zvainoita mulife yako, pane zvainonoita kuna Mwari kana why release a tithe. Panari kundidzwa here. Panari kundidzwa here. Kana wa release a tithe inonosvikobata Mwari. Kana yabata
vakabata Mwari, Mwari havarambe vakanyarara. Mwari vanosvika pavanocheuka, vacheuka ndopa vanotanga kutaura newe. Amen we. Amen we. Amen we. Vanari kundinzwa here panguva mangwanana. Number 2, contact is to communicate with someone, typically in order to give or receive information. In order to give or receive information. Tithe is a point of contact to your miracle. Now, point of contact atina tithe. Zoro kuti wakarelease tithe. Uri kunotaura na Mwari. Uri kunodena Mwari kuti vataure newe. Saka pauri kurelease zvinhu, Mwari vari kuti no, zvawataura izvo zvawareleasa pane zvazvinotaura muupenyu. Ndapane zvandakataura kuna Malakai kuti ndiedzei muone kana ndisingavhure mahwindo ekudenga. Saka point of contact tithe pairi kunosvika kuna Mwari. Mwari vakuti ndaakuvhura mahwindo, ndaakuvhura masuo mukati melife yako. Amen we. Amen we. Amen we. Ndinodeclare panguva ino kuti pese pakavharwa kupera kwesevhisi ino ngapavhurwe nezita raJesu. Point of contact yauya nayo haina kuwira pasina, hauna kubvisira taiti pasina. Pane zvinoitika munyika yomweya. Ngakuti uone chinhu ichi. Pane zvakatoitika kune vamwe venyu muri muno. Munhu akakuendera kun'anga achida kubata upenyu hwako, achida kubata mari yako, achida kutora mari yako, achida kutora zvinhu zvaangaida kuita pauri kana kuita utsinyo pauri. Vamwe venyu unonzwa chinzi izvo ndaane nguva ndisingateere vakadzi kana kuti ndiri kubleeda continuously. Pane zvinenge zvakaitwa nomumwe munhu. Nawe wakatarisa munhu anouya kumba kwako okubira hanzu yemukati oenda nayo kun'anga. Paari kuenda nayo kun'anga onopa n'anga hanzu yemukati yako, otaura zvaanotaura. Chatorera hanzu iyi point of contact. Amen we. Ndesaka uchiona kuti paari kuzobva kun'anga aenda nehanzu yemukati, zvaanotaura kuti zviitike kwauri zvakaipa zvinotanga kuitika. Nemhaka iyi pane hembe yemukati yataura inomirira point of contact, inomirira iwewe kumunhu ikoko. Kunyange usina kuenda, but nokuda kwehembe yatakura inomirira iwewe. Amen we. Saka patiri kuti tithe is a point of contact to your miracle. Tiri kuti tithe ndo inonotaura kuna Mwari, ndo inonokumiririra kuna Mwari. Kana yasvika ikoko Mwari havaone tithe, but Mwari vanoona iwewe. Popa vanovhura masuo. Pana ari kundinzwa here panguva mangwanana? Pana ari kundinzwa here panguva mangwanana? Unombozwa kuti zvinhu zvinoshandiswa naSatani kukingdom yake akazviba kuna Mwari. Amen. Satani ikopeke haana zvake zvaakagadzira, haana zvake zvaanoti izvi ndizvo zvangu. Vasoka kuti muOld Testament vainamata muchiitwa zvipiriso. Ndezvachiona kuti kunyange panorohwa mashai vanotora mombe vachinoita zvipiriso. Vakaona muna August akapera, vamwe vakanotenga mbudzi vachienda kumakuva. Pavari kuenda kumakuva vari kunouraya mbudzi, votora ropa rembudzi, votora zita rako kana kuti votora hembe yako, votanga kudeketera vari pamakuva kuti kumakuva mweya kumakuva mukai ende murobata nhengi kuharare kwaari. Vana vake ngavarege kuroorwa, vana vake ngavatenderere, upenyu hwake
ushupike zviri kuitika nemunhu ari kumusha kuti ari kune imwe nzvimbo but iwe uri kuno but zvinosvika pazvinokubata patsocha kuti life yako inotenderera nemhaka yei pane point of contact yaenda nayo aenda nezita rako rakanyorwa padimba aenda nehembe yako akanosvokoidhipa muropa rembudzi achideketera zvosvika pazvinotevera patsochona kuti mumwe munhu anga akasimba zvakanaka zvobva zvandiratidza ndichitobva pana pezvozvi ndiri kutoenda kurufu mwana womukoma wangu firstborn mwana wake firstborn baba wangu mwana wake akasheka nesu Friday akabva kuchinhoi vari papati yavanga vari family akasimba achisvika kumba makusini vaanza kusina munhu ashaya amen amen buda kuti ungoona zvazvinoita kuti zvinhu pazvinoitwa paari kutora mbatya vachitaura nezita rako vari kuzviita physical but zvinosimuka zvakare munyika yomweya zvinonobata life yako saka chinhu chinonzi point of contact chinhu chakakosha pamukristu anofanira kuchinzwisisa kuti kana uchibvisa taifi yako pairi kuenda kudenga iri kuno kumiririra seiwe dunga munhu vana ari kundinzwe vana ari kundinzwe ngatiende pana Mark chapter 5 Mark chapter 5 alright kana n'anga ichiti huya nehembe yake huya mumwe vamwe venyu makamuka makagerwa musoro mumwe mwana akamuka akagerwa musoro mwana wako chavari kuita chete vari kutora a point of what yokuenda nayo kun'anga wakatarisa mumwe mwana anokura achigona muchikoro vatauda kunonyora form 4 anongoona rima chii chaitika pane zvakatorwa paari akanogadziriswa kuna Satani nesuwo kuna Mwari Satani akatozvitora akatokopa kuna Mwari amen we amen we isu tina Jesu wakuti kana tataura hakuna mweya china inomira kana tataura zvakasungwa naSatani munyika yomweya zvinosunungurwa nezita raJesu kupera kwesevhisi ino pane point of contact yakaitwa naSatani ndo yataringa kuzoparadza kana taiparadza tomisa yedu point of contact totaura nedenga nezita raJesu. Mark chapter 5 verse 24 kusvika 34 kana 25 kusvika 34 Mark chapter 5 kubva pavhesi 25 kusvika 34 ndakutoone bhaibheri shoko raMwari Jesu achifamba achishumira zvinonzi pakaita murandakadzi akanga ane 12 years ari nechirwere chokubuda ropa zvinonzi akaenda kun'anga but haana kuwana betsero akapedza mari yese kun'anga amen we amen we amen we unomboziva kuti pane vamwe vanhu vanopedzera mari kuna Satani Jesu aripo but mari yapera zvinonzi zvakatonyanya bhaibheri shoko raMwari rotoonesa kuti anzwa nezvaJesu Jesu achipfuura mavarume panongodzwikwa nezvaJesu panotaurwa nezvaJesu pano zvinotanga kuitika muupenyu hwako pano zvinotanga kusunungurwa mulaifi yako varume Jesu hataurirwe pasina chandinotenda pamwe mangwananano pandiri kutaura nezvaJesu shamwari wakatenda mumwoyo mako hausi kuzodzokera wakadaro mari yako yakabatwa iri kuregedzwa bhizinesi rako rakabata iri kuregedzwa nezita raJesu chadainga pazuva ranhasi ndakataura ndakati svondo rino ndorokuti mari yako iregedzwe svondo rino ndorokuti bhizinesi rako riregedzwe svondo rino ndoroti promotion yako iregedzwe
Jesu, nezita raJesu Kristu weNazareta. Babylon akati mumoyo make ndakanobata mupenderengo yaJesu, zviro kwazvo ndichapora. Zvora kuti kusunungurwa kwako kunotangira pamoyo, kuporesa kwako. Amen. Unofana kubuilda faith mukati muupenyu wako. Unofana kuvaka kutenda mukati muupenyu wako. Zvinozi adaro akanofamba achipinda pane vanhu achibva abata mupenderengo yaJesu. Zvinozi paakabata mupenderengo yaJesu, ropa rakamira, Jesu akamira. Jesu anoti pane andibata, pane andibata. Peter anobva ataura anoti nhai Ishe, mungati pane akubate here? Pamhongo yevanhu vakadai, vanhu vakawanda vari kungokubatai, mungati pane akubata here? Anoti yes, pane andibata, nokuti ndanzwa simba rangu kubuda. Uyepa bata ukuzondikete. Right. Uitoti ndiJesu. Umwe uyefu tubata. Mungauya baba. Right. ndiJesu ari kufamba. Vanhu vari kungoita sei? Vari kungombata. But inini ndini mukadzi uya nechirwere chokubuda ropa. Ndiri kunobatawo Jesu. Bhaibheri rinoti akanobana kubata Jesu, akanobata mupenderongo yaJesu. Vamwe vari kubata miri, vamwe vari kubata apo napo, but iye akanobata mupenderongo yaJesu. Saka paakanosvikobata kudai, maona zvaita mufangeri. Right. Regai tivabvunze, vanhu vangani vari kubata baba? Vanhu vangani vakakubata? 3, but which 4 3? Pane vanhu vakawanda vari kuvabata, but vari kuti wacho wechi3 mabatiro aita. Zvoreva kuti vamwe vanhu vese vakabata, but ini pandauya kuzobata, mabatiro andaita asiyane nemabatiro akaita vamwe. Pane ari kundinzwa? Zvoreva kuti point of contact yangu yandaenda nayo kunobata pana Jesu yasiyana nevamwe. Kunyanga vangu vachibata Jesu, but point of contact iri mandiri yakasangana akunobata nefaith iri mandiri. Now faith yakadai mukadzi ndo yakanosvikopinda muna Jesu, yasvikopinda muna Jesu. Jesu ndo paakamira nemhaka yei ndaanoti ndanzwa simba rangu kubuda. Zvoreva kuti point of contact aya yemurandakadzi ndo yakamisa Jesu. Vamwe ava hawana kukwanisa kumisa Jesu, but murandakadzi akanobata Jesu ndiye akamumisa nemhaka yei anoti mumoyo make ndakanobata mupenderengo yaJesu, zviro kwazvo ndichapora. Zvoreva kuti chinoita kuti munana uvepo. Vanozonzwa Bhaibheri shoko raMwari rinoti daughter, your faith has made you whole. Your faith has made you well. Kutenda kwako kwakuporesa. Nomutara kuti izvo kubata kwawandita kwasiyana nekwevamwe. Point of contact tisa mandiri ndo yaita kuti munana wako uvepo. Ndinotenda pamwe mangwananano kuti shamwari pazuva ranhasi pawabvisa tithe yako, pari kubvisa tithe yako, it's a point of contact to your miracle. Ndinodeclare kuti masuwa achavhurika. Ndo pawanzwa Mwari pana Malakai ari kuti ndiedzei mone kana ndisingavhure mahwindo ekudenga. Nomutaura Mwari vari kuti kana wareleasa tithe is a point of contact to your miracle. Kana wareleasa tithe inonobata Jesu, yabata Jesu.
vhura mawindo ndopawazonzwa kuti kana mawindo avhurwa anoririsa maropafadzo ekuti unoshaya pokuaisa. But chaita kuti mawindo avhurwe, chaita kuti maropafadzo auye kwauri is a point of contact. Andine vanhu vakasuka. Its neighbor. Its neighbor. Tithe is a point of contact to a miracle. Amen. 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 And then Genesis chapter 22. Genesis chapter 22. Verse 9. Genesis chapter 20 verse 9. And Abraham built an altar there and placed the wood in altar. And he bound Isaac, his son, and he laid him on the altar upon the wood. Now to verse 15 and verse 16. Yeah, Genesis 22. Now, Abraham wakadzokera mumashure. Ane promise yakapuwa naMwari. Ane chiprofita chakapuwa pachapter 12. Anoti Abraham, buda kurudzi rwako, buda kuimba ya baba vako, buda kufamily ya baba vako, uende kunyika yandichakuratidza. Ndichakuita munhu mukuru, anokuropafadza ndichamuropafadza. Zvoreva kuti Mwari vari kurilisa a prophecy kuna Abraham. Mwari vari kutaura a promise kuna Abraham. Mwari vataura a promise, havana kuramba vakanyarara. Ndo Abraham paanorangarira kuti Mwari vakataura, nauye zvino Mwari vakutaura. Ndo pavanotora Isaac anoenda naye, anomuita chipiriso, anomusunga makumbo, anomuisa paaltar, nemhaka iye amuisa paaltar. Nokuti Abraham akuda kunotora zvakapromiswa naMwari pachapter 12 yaGenesis, but kuti maropafadzo zvakataurwa naMwari kuti zvizadziswe. Abraham anofanira kuva nepoint of contact inonotaura kuna Mwari. Saka paari kuisa Isaac paaltar, Isaac ari kuva a point of contact kuna Mwari. Zvinonzi Abraham asimudza bakatwa akuda kubaya Isaac. Ngirozi inoti Abraham mira. Ndopa unonzwa pavhesa 15 na 16 Mwari vakutaura. Verengai. Ipapo mutumwa waJehovha wakadana Abrahama rwechipiri. Pari kunzi rwechipiri, rwokutanga ndopa akamumisa akati usauraye mwana, tarisa gwayana iro. Ndo rwokutanga. Rwechipiri ndopa kutaura bhendero ari kudenga. Akati, zvanzi naJehovha, ndakapika neni ndimene. Zvanzi naJehovha, ndakapika neni ndimene. Wakaona Mwari vakupika vari ivo, ndakuna mumwe waangapike naye. Amen. Amen. Mwari vakupika na ivo. Wakaona Mwari vakumira kuti ndinopika neni zvokwazvo. Zvoreva kuti pane munhu aenda ne a point of contact, aenda kunobata Mwari. Ende zvawaita izvozvo ukasandinyima mwanakomana wako mumwe chete. Zvawaita zvokurilisa a point of contact. Ende ndichakuropafadza kwazvo. Ndichakuropafadza kwazvo. Ndichawanza vana vako kwazvo. Ndichawanza vana vako kwazvo. Ende senyeredzi dzokudenga. Ende uye sejecha riri pamhenderekedzo dzegungwa. Vana vako vachava varidzi vamasuo avavengi vavo. Ndudzi dzose dzenyika dzicharopafadzwa nevana vako. Zvawakaterera izwi rangu. Ipapo Abrahama wakadzokera kumajaya ake. It's okay. Now, chakuita kuti Mwari vapike na, chakuita kuti Mwari vati ndichakuropafadza kwazvo. Ndudzi dzako dzicharopafadzwa, vana vako vacharopafadzwa.
masuka ndi mageti evana vako acharopafadzwa. Pari kunzi mageti evana vako acharopafadzwa. Wakaenda zvakare kuna Isaiah chapter 60 unonzwa kunzi mageti ako masuo ako anofana kuramba akavhurwa aangavharwe. Amen. Nemhaka iyi nokuti Mwari vakataura kuti wakareleasa a point of contact handichavhura masuo. Saka pari kunzi magedhi evana vako anoramba akavhurwa. Ndichakuropafadza. Chii chaakuitika kuti Abrahama aropafadzwe? Pane zvaatanga kureleasa pamberi paMwari. Areleasa a point of contact. Saka zvinoreva kuti Isaac paamuisa paaltar, Isaac aenda kunobata Mwari. Aenda kunobata Mwari. Mwari vachibva vacheuka vachibva vaona kuti ndiAbrahama areleasa chipo ichi. Sezvo ari Abrahama pane mapromises andakataura mulife yake. Saka ndaakuregedzera mapromises andakataura mukati meupenyu hwake. Ndiri pano pangwe mangwanana ano mumwe nemumwe ari pano ane mapromises aJehovha, une maropafadza aJehovha, une zviprofita zvaJehovha. Pati kuti zvizadziswe panoda munhu anoenda nepoint of contact pamberi paMwari. A point of contact ndoinonotaura naMwari, ndoinonokinura Mwari otanga kureleasa zvavakataura mulife yako. Pane vanhu vakawanda vari kutambura iko zvino, but vane zviprofita zvakataura pamusoro pavo. Vamwe vanhu iko zvino vanofana vari vanhu vakuru, but nemhaka yekuti wakaomera haudi kureleasa zvakanzi naMwari zvireleaswe. Unoramba uri pauri. Pata kutaura nemumwe munhu anoti enough is enough. Mari yangu hairambe yakabatwa, upenyu hwangu haurambe wakabatwa. Tithe is a point of contact to your miracle. Ngati munana wako uripo, ngati mamiracles ako aripo, pati panoda munhu anonoakinura ne point of contact. The tithe kana wasvika ipapo wabvisa tithe, Mwari vanoti handingarambe ndakanyarara. Gabriel, Mikael, chiendai. Ndokobva unonzwa pana Daniel, zvinonzi Daniel paakatanga kunamata Mwari vakamunzwa Gabriel achibva atumwa nemessage kuti aendese kuna Daniel, but achienda muchinda wePersia anobata Daniel, anobata Gabriel kuti asende nemessage. But after 21 days Mikael anouya anorwa nemuchinda wePersia, anorwa nemadhimoni emwe irime yemuchadenga. Rega ndideclare pazuva ranhasi kuti shamwari mulife yako iri kutenderera, upenyu hwako uri kunonodzwa. Hazvireve kuti Mwari havana kuona, Mwari vakakuona vakakupindura nechekare, but pane mweya yemuchadenga yatinorwa nayo. Gabriel akutaura Daniel anoti pawakatanga kufunga, pawakatanga kunamata, Mwari vakakupindura, but pane muchinda wePersia akadibata. Ngatosiya iko zvino Mikael achirwa naye. Ndiri kuti kudii, pane chiprofita chakataura mulife yako, pane shoko rakataura mulife yako, but harisati raitika. Nemhaka yei pane mweya yerima yemuchadenga yatinorwa nayo yakabata mhinduro. But pazuva ranhasi I decree and declare kuti svondo rino rokuti chese zvakabatwa munyika yomweya ngachiregedzwe nezita raJesu. Marriage yako ngairegedzwe, business rako ngariregedzwe, imba yako ngairegedzwe, basa rako ngariregedzwe nezita raJesu. Iti neighbor, tithe is a point of contact to your miracle. Pari kufira munana wako pa point of contact. Kana zvekwasatani zvichiita munhu achienda kuchipinge nehembe yako zvichibata life yako,
munhu achienda kuMozambique zvichibata mari yako, munhu achienda kuGogwe zvichibata mari yako. Wati mwana waJehovha. Amen. Amen. Ngatiende pana 2 Kings. Yeah, manyisa ngode ndembe. 1 Kings. 1 Kings chapter 19. 1 Kings chapter 19. Pa verse 19 na 20. 1 Kings chapter 19. Pa verse 19 na 20. Bible shokora manotonesa Elijah. Wakabvira naye mashure bichana. Zvinonzi Elijah nguva yake yokuenda yakwana yokuti Mwari amubvise panyika. Zvinondifadza sere kuti kana tichishumira Mwari ngatimushandire nemweya yedu yese. Nemweya yedu yese nesimba redu rese. Ngatizive tichabviswa panyika ino. Uchabviswa panyika ino. Ndichabviswa panyika ino. Usatadziswe kushandira Mwari nokuda kwemunhu. Nokuti ndakanyewa saka ndichamushandira Mwari. Nokuti ndakataura saka ndichamushandira Mwari. Nokuti ndakadzosora mashure nemunhu saka ndichamushandira Mwari. Pane vanhu vanotumwa naSatani kuti vakudzivise maropafadzo ako. Elijah anonzi enda unozodza Elisha panzvimbo yako. Wanozodza Yesaya. Wanozodza Jehu. Wobva wapedza basa rako. Saka pari kuenda Elisha. Pari kuenda Elijah. Ari kuona Elisha ari mumunda achirima. It type is a point of contact to my miracle. Pari kusvika pane Elijah. Haana kutaura na Elijah. Akangosvika nebhacha rakachibva muvaunda bva kutenda. Chii chaitika? Release a point of contact kuna Elisha borrowed marove wandaitwa nebhacha handiyo pane zviripo ende zvakatoramba kuti arambe achirima. Ndopaunonzwa kuti Elisha akasvika paakatora mombe akaenda kumusha akanoputsa akanouraya mombe akaita pata akataira Elijah. Chii chaitika? Pane chamugunzva ichocho ndo chaita kuti asiye zvaanga achiita. Saka zvoroka chiti tithe is a point of contact to your miracle. Tiri kuti tithe kana wabvisa tithe inoenda kunoguma Mwari. Kana yaguma Mwari, Mwari haramba akamira. Anosvika paanocheuka kuti zvabva kupi. Zvorova kuti kana wabvisa tithe munyika yomwe yapa iri kuenda kuna Mwari haisi kuenda iri mari, but iri kuenda riri zita raukanda kuti uri iwe uri kunomira pamberi paMwari. Amen. Saka kana Mwari vakuona ndo pavanotendeuka voti pane zvandakataura kuna Malakai. Ndo pavanovhura masuo. But pavhesi ya11 ndo pauri kuona kuti Mwari vari kuti ndichaparadza udyi unorwa newe. Unoita kuti unoparadza zvibereko, unoparadza mari yako. Zvoreva kuti kana wabvisa tithe inonoenda kuna Mwari. Zita rako kuti iwewe wacho ndiwo wanoapiya kuna Mwari. Saka zvazvinoita kana wakufamba mupamberi paMwari wakugamuchira mablessings abva kuna Mwari, mahwindo avhurwa. Pane vanhu vanorwa nelife yako, pane mademons anorwa nelife yako, pane mweya yetsvina inorwa namaropafadzo ako. Wakaenda kwaFawcett kana kuSafeguard, wavaka imba yako, uchida kuisa maalama ako mazuva anayo, vanosvika vokuisira woisa tumwe wokuti wakaoneka kemanga kamera exactly inenge yakatariswa kuima
imwe yakatarisa imwe yakatarisa yakakomberedza imba. Now kamera yaiswa mbavha yakapinda ichiti ndakuda kunoba painonosvika paradius pari kugumira kamera achingonosvika ipapo inobva yatanga kurira kumba kuti wi kumba. Pairi kurira kumba yaripota kuti pane munhu auda kuya kuzokubira kuno asiriwe pano asira kupinda nepageti. Saka kuripota kwairi kuita iwe unobva wapepuka wamuka. Saka ndo zvinoita Mwari kuti kana wabvisa tithe yako Mwari anonoisa rushowa. Kana kuti Mwari paanenge ari anoita sekamera yokuti Satani akada kunosvika pamari yako pane sairini inorira kuna Mwari ichimuonesa kuti pane munhu akuda kuba mari yako, pane munhu akushandisa mari yako. Saka Mwari anobva arilisa maangels ouya kuzokuisa rushowa rwake. But chaita ipapo panenozi a point of contact yekamera. Amen. Saka pauri kubvisa tithe inoita kuti uve nerushowa pauri, pave nerushowa pamari yako, pave nerushowa pavana vako, pave nerushowa pabhizinesi rako. Ndinodeclare pazuva ranhasi kuti hakuna bhizinesi rako richabatwa kana warangarira Jehovha zvaakataura. Ndati hakuna mari yako ichabatwa nezita raJesu. Indinoramba munhu anoti hakuna chegumi. Chegumi murayiro. Wakaona munhu akangoti chegumi murayiro, muuze kuti munenge muri kupotseka mapotsa bicha. Chegumi hachizi pamurayiro. Murayiro wakazouya chegumi chavapo. Ndawa muri kuti murayiro wakapuwa Moses naMwari kuti vana veIsraeri pavari kubva muIjipita vachienda muKenani vafambe zvakanaka. Saka mumashuro maAbrahama akatenga atobvisa chegumi kuna Melkizedeki. Vanhu vaitobvisa chegumi vaitoziva nezvechegumi. Saka wakaona munhu anoti izvo cheguma chakauya chiri pamurayiro hachisi pamurayiro. Mumwe anobva ati izvo zviri kuOld Testament. Ndorangare hama yangu payakabva kuAmerica amene imwe Bible college yakaenda imwe chechi achazotanga ministry yake atoende chechi yakura chaizvo zvisingaiti. Vandakazoona kuti akazodzvera magwaro achibva iko kasvika achitora TV zvakanzi hakuna mwana anoona TV, munhu hamuchaonekwa TV. Kana ndakagova kana ndakanokira bedroom kana ndakangosvika musiti musina TV. Ndakati ko TV apa muone TV zvanzi mweyo chini tamu New Testament. Vakomana mumba make manga musingaonekwe TV. Uri kuona kuti zvavari kuita vari kuti Old Testament yaitinongedzera kuna Jesu, yaitinongedzera muNew Testament. Saka tamu New Testament hatisina basa neOld Testament. But handizvo kuti hatisina basa neOld Testament. Old Testament muprofita aititaurira zviri mberi zvichaitika. Old Testament muprofita aitionesa zviri mberi zvichaitika. Amen. Ndesaka uchinzwa pana Isaiah chapter 53 paverse 5 anoti namavanga ake takaponeswa, kuropa kwake kwakawidza rusununguko kwatiri. Ari kutaura kuna Jesu anditi ari kutaura zvichaitika muNew Testament. But kana tamu New Testament kuti tizomunzwisisa Jesu wacho tinofanira kutanga taenda pana Isaiah chapter 53 paverse 5. Kana tanzwisa kuti zvakanzi namavanga ake, then takuziva kuti kana taona Jesu namavanga ake takaponeswa. Zvona kana pasina Old Testament hapana New Testament. Ndaitaura nomwe ndine sura marimwe zuro nomukoma wangu akari pano achiti izvo vamwe vakatokwachura mabhaibheri
Ukachora sokubvisa kuti kwachora unawe vachinama New Testament cheta Old Testament achaita ukachora Bible kusara ne New Testament cheta ngatinzwisisei zviri mushoko raMwari. Amen we. Amen we. Wakaona munhu achititaipa kuna chia ndamutonda nawo yacho ndoyokuti iwe ukana usingazive chinhu usachiramba. Amen we. Munomboziva here kuti kuTrilon uku kutaundi kuna nzvimbo inonzi Little England. Unoona chikwangwari chakatonzi Little England, wotoenda utoona pafamba pakatonzi Little England. Wakaenda kuBritain uku pane city kana kuti guta rinonzi Liverpool. Vamutangu ainasana kuenda but ririko isangojara kuona chi Liverpool yembora iyi but pane guta rinonzi Liverpool. Saka poita vanhu vaviri ine handina kusvika kuLiverpool neakasvika kuLiverpool. Uyo akasvika kuLiverpool okutaura kuti kune guta rinonzi Liverpool but inini mhaka yekuti handina kusvika kuLiverpool ndoti hakuna zvakadaro. Hakuna guta rinonzi Liverpool, hakuna. Ndotsvaga zvo ina handina kutomboriona guta rinonzi Liverpool. Saka hakuna guta rinonzi Liverpool nokuti handina kuriona. Hakuna nzvimbo inonzi Little England ndokuti handina kuiona. Ndo zvatiri kuita iko zvino kuti kana usina kusvika pane zvimwe zvinhu, Mwari vasina kuzarura pane zvimwe zvinhu, woti hazviitike. Vazochona kuti nyika yese pasi rese mapastors anotsikana, mumwe akasimudza akashandiswa naMwari, mumwe anoyachita zvaari kuita hazviite, hakuna deliverance. Unombozori kune machechi ari kuparidza kuti deliverance, not deliverance, mamiracles, hakusina mamiracles. Mamiracles akapera munguva yanapo. Amen we. Amen. Munhu ine mhaka yachidaro nemhaka yekuti akazvizama zvakaramba. Saka zvaramba kwaari kuti hazvichaita hakuna. Vatochiona kuti munhu anotomira papuripeti kana parufaro taura kuti zvemadhimoni hakuna zvemadhimoni. Hakuna zvemadhimoni. Anotokriticize zvemadhimoni mhaka iyi iye muarea yacho haana kupinda mairi. Saka kana usina kuzviita hazvirevi kuti hazviko. Amen we. Amen we. Amen we. Achitoparidza kudaro kuti hakuna zvemadhimoni unotoona unavanevesa amen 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 tikamunenge mutaka muchisimuka paparufaro amen amen. Makafanana baba venyuka hamusati masvika. Wakaenda pana Daniel chapter 2 verse 22. You know, he knows what is in the darkness. Amen we. Unoziva papatipi, unoziva zviri murima. Amen we. First part pamusoro kuti he refused deep, secret deep. Unozarura zvakavanzika. Zvoreva kuti paari kutaura kudaro pane zvakanga zvaitika kuna Nebhukadhineza. Daniel achibva anozviona munyika yomweya, achibva azviratidzwa. Saka paakutaura panapa kuti unozarura zvakadzika zvakavanzika, ari kutaura kuzvinhu kwaakasvika zvaakaona. Amen we. Saka mumwe akazva achiti hakuna zvakadaro, Daniel anoti ndakaenda ndakazviona. Saka chimwe chinhu chaunorwa nacho kana usati wazarurirwa pazvinhu zvacho zvinonetsa kuti uita sei. Amen we. Amen we. Amen we. Unombozviziva here kuti ndichitaura iko zvino munhu akatora chero zita rako kana kuti chinhu chawangobata kudai so akangochiona kuti munhu abatako kana kuti kungotsika panapa ndatsika panditi ndoenda okuona ouya otora ivhu racho oenda naro kun'anga unotaura zvaanotaura usiku uchimuka mangwana unomuka kukambi. Chii chaitika? A point of contact.
yaita but wakatizwa hakunyepa hakuna zvakadaro uri kutaura nemhaka kuti hausi kuziva kuti ndo zviripo. Vanhu vakawanda iko zvino vaparara nokushayiwa zivo. Unomboziva kuti izvozvo uri uchichema pauri kuchema kuti upenyu hwangu hwakasungwa, ramangwana rangu hamuti richamira sei. Mwari vari kutotaura kuti dai wanga uchiziva zvinhu zvandakakupa wanga usingadaro, wanga usingachimi machemero auri kuita. Saka tiri kuda munhu anoti Jehovha ndakuene point of contact. Kana ndaane point of contact zvanga zvakataurwa naSatani anoreva nhema. Varume tina Jesu, chikakarara tina Jesu, simbi inodya dzimwe kunyangwe achiita tusimba taanoita, but tina iye wamasimba ose. Ende pana Genesis nakupedza. Genesis chapter 27. Verse 1 kusvika pa 4. Ndikanovereka verse 1. Make me savour food such as I love and bring it to me that I may eat, that my soul may bless you before I die. Ndibaba nemwana Isaac nemwana vari kutaura. Vari kuti mwana wangu ndakuda kunofa isa. Saka zvandakuda kunofa chienda unovhima muka. Kana wavhima muka wondibikira. Kana wandibikira ndodya. Mweya wangu okuropafadza. Mweya wangu okuropafadza. Mweya wangu okuropafadza. Zvoreva kuti muka yari kunovhima Esau. A point of contact yekuna baba kuti baba va release maropafadzo kwaari Esau. Amen. Amen. Paari kunovhima mufana Jacob anovhima iri pedyo yemudanga achibva auya achibva adya apedza kudya Isaac ndopa akuropafadza Jacob. Nemhaka iyi pane zvaataura kuti zvawauyisa izvi ipoint of contact yokuti zviri mandiri zvibude zvichikuropafadza. Kana uchida zviri muna Jesu, kana uchida anointing iri muna Jesu, kana uchida maropafadzo ari muna Jesu, tanga kureleasa a point of contact. Kana wareleasa a point of contact zviri muna Jesu anoreleasa kwauri. Zvinopanda patakamira panapa ndakati vese vada kuropafadzwa vari kuda anointing kuti muropafadzwe bati mai mese munouya muchitsikirana panapa. Amen. But ngatizive kuti pano zvinoenderwa kugomo kunonamata, pano zvinotsanyirwa, pano zvokuti vana chiyangwa vakanzi varelease mamuri tinoreleasa. Amen. Amen. Pane zvimwe zingatombode kuti utsanye. But zvinokuda kungoti wakaita zvakataurwa naMwari, Mwari wovhura masuo zvatopera. Wakutotanga kufamba mablessings ako. But pane vamwe vanhu kuti panoda kunzi upe ubvise type Mwari wavhure masuo. Chii zvinoita naJesu. Vakataura kuti zvinoita naJesu. Vakambozviita paTesalonike inonoverenga. Pauro aparidza zvapana zvakusora zviri mugomo zvichinamata hazvichaenda kunoshanda. Zvakanzi naPauro wakaona vasiri kuda kunoshanda ngavadye minamato yavo iyoyo, ngavasadya. Amen. Amen. Vanga vabhizi kunamata, vari bhizi kunamata, vasashanda. Vamwe vachienda kunoshanda kuminda, kana vabva kunoshanda ndakunamata kunoita dzara. Ende unorwa mukondo wakadai so. Zvakanzi vanyime chikafu. Saka munhu pawakanzi naMwari shanda. Usada kuisa kunamata pada kushandwa hazvishande. Amen. Amen. Amen.
anointing yaJehovha iri panzvimbo ino yekuti ikusimudze, but panoda munhu anosimuka achinoshata. Amen. Amen. So ndakapera tataura mukomana uye zvinapa basa. Haana kungomira. But tiri kuda munhu anoti Mwari life yandiri kurarama hizi yangu iyi. Vana vari kundinzwa here? Rega ndipedze Acts chapter 19 pavhesa 11 na 12. Acts chapter 19. Acts chapter 19 pavhesa 11 na 12. You know, now God worked unusual miracles by the hands of Paul, so that even handkerchiefs or aprons were brought from his body. Zvaibviswa pamuviri wake zvichiendesa kuno varwere vachipora. Now Pauro rimwe basa raiita kunze kwokushumira, aigadzira matende. Saka aita akasvika panogadzirwa matende, makristu aripo panogadzirwa matende, akutorova nawo matende achigadzira. Saka paanenge achigadzira matende, pane maaprons anenge akasungira kuti simbi dzisakuvadze mbatya. Uyezve pane matauro pavanenge vachishanda, vanenge vachidikitira vachipukuta. Saka zvinonzi izvozvo zvaibva pamuviri wake apukuta kudai achishanda. Pane munhu arwara uko Pauro, endai munomunamatira, oti hapari zvino ndakabatikana, torai apron iyi kana kuti torai tauri iri, endai munonamata nare muzita raJesu Kristu. Ndopari kunzi izvo Mwari vakaita mabasa makuru kupfurikidza nemaoko aPauro, kuti mahandkerchiefs aprons aibva pamuviri wake aienda achinoisa pavanonorwara vachipora, vane madhimoni achienda. Nemhaka yei atauri iri harizi iro rinoporesa, haazi Jesu, but tauri is only a point of contact. Pana ari kundinzwa here? Ndesaka uchinzwa Jesu anoti akubva pamasuwa aJohn Bhabhatidza kusvika zvino ushe hwekudenga hunopambwa, asi vapambi vanoutora nechisimba. Pane zvakatorwa mulaifi yako, pane zvakabatwa munyika yomweya. Pati pazuva ranhasi tinoramba tinoti chose zvakabatwa munyika yomweya ngachiregedzwe nezita raJesu, ndakuti usimuke pamberi paMwari. Ndiri kuda munhu anoti mweya mutsvene ndirangarire pazuva ranhasi. Pane zvakabatwa mulaifi yangu, pane malimitations akaisa mukati meupenyu hwako, pane mweya inodzosera zvinhu mumashure, masetbacks akaiswa mulaifi yako. Pati pazuva ranhasi pauri kureleasa a point of contact iri kuti chese chakabatwa munyika yomweya ngachiregedzwe nezita raJesu. Basa rako ngariregedzwe, marriage yako ngairegedzwe, business rako ngariregedzwe, utano hwako ngauregedzwe nezita raJesu. Mari yako ngairegedzwe nezita raJesu Kristu weNazareta. Ndinoda munhu anoti enough is enough. Wakanyepa Satani, uri muriri wendema Satani, wakabata mari yangu, vakatora mari yako vakaiendesa kumanga, vakatora mari yako vakaisa muhari, vakabata mari yako. Pati pazuva ranhasi tinoramba kuti zvakaitika usingazive. Kubva pazuva ranhasi mari yako ngairegedzwe. Ndirekoda munhu anotanga kunyengetera. Vamwe vakatonditarisa, vamwe vakutonyengetera, vamwe vakupinda munyika yomweya. Ngatipinde munyika yomweya tinonofofonora zvakabatwa. Ngatipinde munyika yomweya tinonofofonora makambani akabatwa, mari dzakabatwa nezita raJesu. Rapatoshakapateata shande masoto pakati keyatabacha repato pashata pachata pre shenda masoto pahate kashinta.
Shubopila munika yomoya. Leta makadoba shoka masoka beheda macha.